Hello? Ndeipi zviri sei? Shaka video yayi yakandiparira shamwari. Ndakazonyengwa iwe. Video yakandiparira iya. Ndakanyengwa nevanhu 7,000. America, UK, India, varungu, vatema, machaina, pakaipa maya. Maselebu, nana, zvakaoma kani. Aiwa ndakamuwana ende iye akandita. Aiwa ndakaitwa. Ndakaitwa shamwari. Ndakaitwa happy Valentine ka. Nalumumba. Nalumumba vedwe. Ndakanyengwa nalumumba akandita happy Valentine. Aiwa ne boys date nazika.